Inzwaika vazukuru vasekuru Sendi, hapana chinhu chinofadza sekuru venyu ka sekupota vachimbouyawo nenhau dzakanaka. Izvo ndo zvinhu zvinofadza sekuru venyu manje. Aiwa, anenge agona vazukuru ka agona chakanaka hachirungwi vazukuru. Handiti chakanaka mukaka urungwa vazukuru, kutorunga shuga kuya kutokanganisa, because mukaka wega urungori mukaka ka uritori right wakadaro. So nasekuru ari kufarisa sezvamurungoona. Handiti vazukuru vangu. So kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you to zukuru hapana chekumirira. Please subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell to whenever but no upload a video, you'll be notified, because I'll be doing this each and every single day to upload my videos. Handiti tichitaurawo nyaya dzinenge dzichiitika mumastreet umu. Handiti touya nadzo kuitira kuti musanyanyosara panyaya dzinenge dzichiitika vazukuru. Handiti ndonganowo dzedu dzanasekuru vemazuva ano idzodzi. Right, inzwa nyaya yandiri kunyanyofarira kudai izvi. Vamwe vanobva vatoti ko sekuru kunyanyofara chii? Aiwa, nyaya yandiri kunyanyofarira ndeya chikomana chedu Choga nevakomana vekwamzviti skiridangu danti totombotedzera ka ndo vazukuru vedu vachona, tofanira kutovasapota. So Choga ka na Poyoo pano paGhana apa ari kupisawo sezviri kuitawo chedu Choga. Handiti vabva vakabva vaita kakolabo kandakambowanawo 2 days ago, kuti aiwa pane chimwe chichadropewa, chichadonhedzewa kana chichawisiwa kwamuri. Pane chimbo chatichakupai chiri kubva kuvakomanawo. So chimbo chacho chakabuda, kutaura kuno kuchatori it's almost 1 day ago pachakabuda. Handiti why sekuru vadecida kuti nonokei kuti vauye kuzotaura? Sekuru venyu vanoda kutanga vaona kuti zvinhu zviri kufamba sei, handingomanyira kutaura zvinhu. Ndosaka muriona ndiri kunyanyofara, because ndiri kunatsoona kuti aiwa Choga's future yemuzukuru wangu inini. Handiti Choga muzukuru wangu, aiwa iri kuratidza kuti yakajeka pamberi apo. Alright, iri kuratidza kuti yakajeka. Alright, vamwe vanobva vati sei muri kudaro sekuru? Inzwaika, just 1 day ago maviews ake ndeawandaisa panapa. Muri kuona ka? Also ndiri kufarira chimwe chinhu chekuti YouTube channel yake iyo yandarabuditsa, muri kuona always it's having 14,000 plus subscriptions, and most of the subscriptions akawanda achona awedzera pachinguva chidiki changodropewa chimbo chinyowani. Zvinova zvinhu zvinofadza kuti zvoni kana maviews achisvika 100,000 plus in 24 hours, zvinoratidza kuti basa rafamba zvakanaka, basa riri kufamba zvakanaka, especially palevel yemuZimbabwe haunenge watorwa basa sebasa. Number 1. Number 2, chiri kundifadza ndechekuti imi vazukuru vangu muri kusvika pamuri kusapota mukomana anonzi Choga. Ndo chimwe chinhu chiri kundifadza. Pfurirai mberi, munoziva kuti Choga paari kuenda pamepu, paari kuzivikanwa, haasi kuzviindira iye pamepu, ari kuendera zita rinonzi Zimbabwe. Kureva kuti isusu maZimbabwe ni sekuru vemaZimbabwe ese akawanda kudaizvi, nemi vazukuru vangu mese makawanda kudaizvi. Tinobva ari kutidadisa mukomana uyu, tadadiswa nemukomana anonzi Choga. Keep it up. Let's support our young talents, especially kana vakusvika pamalevels awo. Let's try to support them. Tine matalents, young talents akawanda still, but nyaya yebreakthrough ndo iri kunetsa. So ngatisatsikirire vafana vechidika. Onaika zvakaimboona naVanchoga tombobata maline 2 kana 1 sasekuru ka zvimwe zvacho zvine zvichitivhiringa ka isusu tiri old school. So Choga akaimba achisimbisa Ghetto. Muri kunzwa? So Ghetto kandokunogara mayuti akawanda.
Ghetto ndokwakakurirawo nasekuru, so ghetto ndoraisimbiswa nemukomana Choga. Ndakanzwawo ewaipa osimbisa ghetto rake rinonzi blues, kunonzi blues color blue. Ndo ghetto kwakewo ndakamunzwawo akukoresa kureva kuti these youngsters they are coming out of the ghetto, and you know very well chinhu chinonzi ghetto. Unozwa kuti one thing I like about these two guys, pamavideos avo they don't pretend life yavasiri. Choga unotomuona achitoimbira mumba make mughetto, koto anonzi Poyoo kublues kwake unotomuonawo ariko achitoimbirawo kughetto nemaghetto youth vachitoita mix and mingle vari ikoko. So what am I saying? Guys, let's love our background. Let's love who we are. Ghetto is what we are. Anditi? Kana uriwo kuma low density farirawo zvekwako ikoko kuma low density. Hapana chakadi, hapana chakaipa. Hapana chakaipa kufarira life yako mzukuru, anditi? So Choga ndafarira kanziva ndakafarira ndakateerera kakawandisa sei. Achibigawo ana ruwa ana mbare ana kweso ghetto rese rasimbiswa. So maghetto youth, let's support our own ghetto song. Anditi? Ndochandangoti ndingouya nacho sasekuru ndichifara kudai, but pane chimwe chinhu pega panoitwa chinhu chakanaka. Munongozwa kuti hatishayiwe nharadada, nyanya, nhubu, nhundira, mutsimi hadzishayikwe vazukuru, hadzishayikwe nhubu, hadzishayikwa. Menoti mazinhubiwo ndomaita secha vazukuru vangu ndaita sei? Hapana zvandingaite, kutongovatsura saizvozvi, kutongovatsura vazukuru vangu. Nhubu idzi manje zvadzaita dzimwe dzacho vatotanga kutotora music yaVanchoga vachiita. Hatitembo vakomana vepirates vaitora music yemaartist vachiisa pamadisk bhena vachitengesa zvisingazikanwe nevaridzi. Guys, hapana chinorwadza kuti if someone works very hard to be where they are and somebody who just come and copyright and copy music yako obva atotanga kutoita ngati yake, that is very bad. That is very bad. Ndatoona vamwe vatogadzira patogadzirwa tumavideo tokuita ngati Vanchoga na Poyoo vane video, havasati vane video. That nonsense must stop. Kune vanhu vada kungodya nezvinhu zvisina basa. Handiti? Let's not use content yevamwe vanhu kuita yedu. Ndosaka muri kuona kuti ininika, and I'm not even playing music yaVanchoga panapa. I'm happy for him. I'm excited for kuti vabuditsa music yavabuditsa, but I'm not going to play it. Why? Because ndinoziva kuti they worked very hard kuti vabuditse music iyoyo. So guys, let's stop also supporting nhubu idzi dzinoposta zvinhu zvisiri zvadzo. Let's stop supporting them. Ndo chandangotondiwe nacho sasekuru venyu, sekuru vevanhu. Handiti? Ngatende tinosupporta Vanchoga ku-YouTube channel yake yakanzi Vanchoga. Handiti? Let's go and support, toikomenta, toisawo malike, kusupporta umwe wedu. Ndinoti makorokoto kuna Vanchoga. Congratulations zvakare kuna Vanchoga and Poyoo for dropping such a bomb, a grenade. Ndinomwa mzukuru wangu anobva ati boom. Right, handiti? Aiwa, ndafara vazukuru, handiti? Let's support my youth yedu, maghetto youth, let's support them. Basa rikuramba ichienda mberi. Thanks very much vazukuru wangu nekuramba muchisupporta basa rasekuru, handiti? Thanks very much. Basa riri kukura, ngatipfuurire mberi nekusupporta basa rasekuru nevazukuru vavo. Handiti? Basa redu, this is our family channel vazukuru. Ngataura nekumacomments uko tionesana kuti ndezvizvo zvamuri kufarira nezvamusiri kufarira. Once again, I would like to announce that very soon we are going to be starting our live streamings, and sekuru nevazukuru vavo tinenge tichitaurirana, tichitaura nyaya dziri kutinetsa, nyaya dziri kutifadza, nyaya dziri kuvaka upenyu hwedu. Handiti vazukuru? So please ipai comment box suggestions enyu kuti what do you want us to start talking about live streaming anenge achida. Handiti? Achiuya ndezvizvo zvamuroda kuti titange kutaura pamusoro pezvazvo. Handiti? Zvechirungu zvinotinetsa, tirana sekuru takaita mastandard tise kumastandard. So
Ngatitaure chiona chedu, so ngatitaura nevazukuru. Much love.